Kani zvikuitika komanda veku Sunbase Mr. JJ Yo Milton B Chapel Chosen Muko Masingu J Tyler Tiri kutaiwa nation Zvauri mwanaka batana Seiwa uchinenye mamukana Zinodaiwa nene tikodanana Ndiwe baba vevana iwa mai vevana Uchazondipuma ere ndaridza Meronge Mathias Kana kuti ndotouya ndakapakata mapfumo saThomas Ndizvo chetezo ndaida pandakatuma Phineas Ndaingoda replay uchinditumira katsamba uri serious Unoda ndipinda ndine saira ripi Kana kupinda ndine patani hipi Ndochinja musambo here Kana kuekita madrama sasa kukuvhara zipi Aiwandiudzi zvisere mwanasikana iwe usarambe unyerere Zvaita kuti ine ndishaure Saka vhura nzeve unditerere Uchazondibvuma here ndaridza Meronge Mathias Kana kuti ndotouya ndakapakata mapfumo saThomas Ndizvo chetezo ndaida pandakatuma Phineas Ndaingoda replay uchinditumira katsamba uri serious Zvauri mwanaka batana Seiwo uchindinyima mukana Ndinoda iwe neni tikodanana Ndiwe baba vevana iwe mai vevana Kana uchinge wandide so Handidi kukunyepera chifoka Ndichange ndinewe kwese kwandinofamba Uchazondibvuma here ndaridza Meronge Mathias Kana kuti ndotouya ndakapakata mapfumo saThomas Ndizvo chetezo ndaida pandakatuma Phineas Ndaingoda replay uchinditumira katsamba uri serious Unoda ndipinda ndine saira ripi Kana kupinda ndine patani hipi Ndochinja musambo here Kana kuekita madrama sasa kukuvhara zipi Aiwandiudzi zvisere mwanasikana iwe usarambe unyerere Zvaita kuti ine ndishaure Saka vhura nzeve unditerere Uchazondibvuma here ndaridza Meronge Mathias Kana kuti ndotouya ndakapakata mapfumo saThomas Ndizvo chetezo ndaida pandakatuma Phineas